greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa, chikaonekwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo agara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nhasi mona ndakarara, ndakatochila zvangu, ndafonerwa na DJ Poison. Zvikanzi pane nyaya iripo yemabhondi, noti mabhondi emazigi. Zig hanzi rutongodonha the same way yakiri kuita yaita bond. Zviriko here izvi? Ndikati chimomira ndikamuka ndichazotarisa kuti nyaya yacho ofa. So ndazenge ndakutsvaga nyaya ndichiona kuti chichiri munyatsoitika, ndichiverenga ndichiona research kuti zviri kufamba sei. Ndobva ndasangana nenyaya iyi yandakuunzirai panapa. Because panapa tinouya nenyaya dziri verified, dingindira redu ratoshanda naro panapa ratofamba naro kuti humbowo. Hatipo panapa kutsvaga maviews kana malikes, tiri panapa pakufambisa news, pakukupai information iri accurate, nepakukuzivisai zviri kuitika munyika yeZimbabwe nenyika dzakaita sei dzakatikomberedza. Saka gara waisa like, share and then subscribe, hit the notification bell. Vhangeri rekusubscribe ticharamba tichiriparidza, because pachannel panapa we've got more than 100,000 returning viewers vanoramba vachidzoka monthly, vanenge vachidzoka vachingoona mavideos, but vanenge vasina kuita sei, vanenge vasina kusubscribe. Saka tiri kukumbirawo kuti chingosubscribeawo, kusapotawo channel kana uchinakirwa subscriber handitika. So tisandapinda munyaya iyi, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda ndiripote, ndibate, namba dzangu ndidzodzo, same number handitika. Right, moving forward, tiri kuti susu zigi rapera kuprintwa nezuro rikanaiswa saka rapa touchline zigi kuti ripinde muvanhu. Esai aiudzwa nzanzi tirambokuudzai kuti zigi riri kufamba sei nagavhena vachisimbisa kuti tiri kukudzidzisai before we introduce the new currency. Ndatoona kunge anga ari mastatement zigi anga asati apera kuprintwa, but right now zigi ichi apera kuprintwa, mukomana apa touchline amirira kuita sei kupinda handitika. Article yanga irimo muSunday Mail ranezuro ichitaura iyo kuti aiwa the Reserve Bank of Zimbabwe has completed printing mukomana zigi, but hondo yazotanga mucomment section. Baba sarenda zvangu ndasana mboona vanhu vakadari. But people are concerned and people are very worried, especially that the Zig is not buying fuel. Zig is not paying up for duty. Zig is not allowed, is not being accepted at the passport office. Most of government institutions, they are not taking Zig. So ndonya yandoda kufambira nayo apa. Ndichifamba hangu comment section, I came across a comment ya one of the civil servant atarati inini hangu personally Zig is not good for me, ari kuchema. Ndosaka maona msoro yenyaya uripo wakati Zig is not good for me, civil servant achema yanditika. Saka without wasting much of your time, rekatijambire mumacomments, ndotoziva kuti wakatomirira kunzwa kuti vamwe vako vari kuti chii pamusoro peZig handitika. Right, hanzi if Zig can buy fuel accepted at passport offices and received outside the country, good luck. Zvikanzi nemumwe wait and see baba. Zvikanzi nemumwe it's already trading at 25 Zig for per $1. Hanzi it's already trading at $25, 25 Zig per dollar. I don't know how far truth is that. Vanhu vari paground ndimuri kuziva muri kuisa macomments aya handitika, but hanzi polisi iri kumbozama
iri kumbozama kuti sei kubata vakomana machange mana vachikandwa mujeri. Pane 65 vakasungwa paweekend panapa nenyaya yekuchinja mari. Iro risati rapinda but rakutosungisa, but hanzi vari kurova eco cash zig US dollar, zig US dollar. Ndo matauriro ari kuita sei ari kuitwa zvinhu zvacho. Handitika right, rega tifambe tienderere mberi tinzwe kuti how far zviri kumira sei, zvakafamba sei, chiri kuitika. Handitika zvikanzi necomment iyo iri apa. Okay, let me put it here. Necomment iyo iri apa. Zvikanzi, I am a civil servant. I get paid in ZIG. My landlord wants USD. Fuel requires USD. And government services like passports are in USD. Why should I be convinced that ZIG is good for me? Achema mkomana akataura kuti inini ndiri mushandi wehurumende, ndobhadharwa neZig. Lenders wangu ari kuda ZIG, ari kuda US. Kuisa mutusva kuti ndiende kubasa kuri kuda US. Kutoresa mwana wangu kana kuzvitoresa passport inini kuri kuda US. Saka imi mozonditi ZIG rakanaka kwandiri sei? Mawana. But governor vakataura kuti tsvagai ZIG richawanikwa. Nekuti pamuchazenge maakurida richange raakudhura. I don't know the meaning of that statement zvaro kuti rinomira sei. Isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako. Hit the subscribe and the notification bell so that you don't miss out panyaya dzakaita sedzinoidzi. Handitika zvikanzi, if the government does not accept it, then who should accept it? Economics dzemahumbwe. Vanhu vacho vanenge vachitoda baba, vanenge vatori serious and havasi kutomboita mafanis. Zvikanzi good luck Mr. Governor wenyika. They have introduced the money they haven't put into circulation. You can see their brain is in ICU and bed start for the said currency. Trust it at your own risk. We will see it because we have no option, but that's not going to make any better economically. Amen. Unozviona sei nyaya iri panapa yatiri kukurukura, nyaya yaZig, yamukoma ZIG. What they did is only cancelling zeros and then claiming that the currency is now strong because it is backed by gold. Yet we don't have that gold in reserves. Amen. Tichokwadira not kunyeba. But gold takatuona zvedu tirimo, takatuona gold. Ende mkuru wenyika kandoona gold akakonfirm kuti aiwa ndazviona zvandakaudzwa nzi zvirimo ndo zvirimo, saka ndo zviripo. Ande pasasa vakanzi now they are arresting companies that are not accepting ZIG, yet all their service station like Zua Petroleum, they are not accepting ZIG and the toll gates. Alright, companies are kuramba ZIG hanzi ari kubatwa vachisungwa, ndo nesvamukono dzatisiri kuda idzi dziri kuramba mari yenyika. But zviri kunzi iwo maservice station avo vakuru ari kuramba ZIG, matoll gates ari kuramba ZIG. Amen. Siya comment mucomment section utaure kuti unozviona sei, zvakamira sei, zviri sei, zviri kufamba sei. Handitika zvikanzi iyo mari chaiyo yemachokwadi haimbomanikidzwe kuti vanhu vaishandise. Hanzi iyo mari chaiyo yemachokwadi haimbomanikidzwe kuti vanhu vaishandise. Pakaipa. Zvikanzi nemumwe which company is arrested, my brother? ZIG. And the ZIG are introduced next week. They are not even at the market, and you are said you are there to judge. What be this? What? What you will
what you never be foreigner citizen. Hamene zvinhu zvacho mungozvionawo chirungu chakanyorwa hamene ikoko zvangaida kutaurawo mufesu, but ndo nyaya yacho iripo iyoyo yamurungozverengera ipapo. Vanhu vacho vanenge vane pressure yekunyora plus vanenge vane ukasha, vane hasha futi, saka vanozopedzisira vakunyora maspellings asiriyo zvisingaverengeke. Ndizvo zvamurungoona ipapapa. Okay, moving forward, tichienda kumberi tiri panyaya yedu yemazigi, nyaya iri kunetsa zvamanje manje handitika. Zvanzi naJ, all I see is complaining. The problem of us black people, we like to complain too much instead of finding solution. ZANU-PF might not be favorite for everyone, but at least they are trying something which people should support and see if it can help. You cannot keep using foreign currency and expect your economy to grow. Give these guys a chance. Maybe it might work. Ndizvo zvanzi, let's give them a chance and see, maybe it might work. Tisanyirambe tichingocomplaina tichingochema handitika, ndozviri kutaurwawo nani naJ handitika. Zvikanzi nemumwe it's a shame that our country is so divided that we tend to oppose anything that did not come from our political parties, even if we see it good. That alone, without corruption or poor governance, is a recipe of failure. Let's unite, please, and love our country. After all, this is all ours as one. Uyo kana achiona pachitubu kana akasubscribe pachitubu uyo anofanira kundisira message nditombomuisira kana kamari kedrink, because this is a very strong comment yaaisa apa, very powerful comment yekuti mawana. Zvikanzi nemumwe atoya atori neukasha baba akatochaja, zvikanzi they introduced the currency they did not have confidence in. Okay, they introduce a currency they don't have confidence in, cause cannot pay passport duty or any government institution, yet they want us to accept the paper. Craziness at its best. As long as it's not used in any government institution, good luck with your paper. Amaonero anosiyana, mafungiro anosiyana. Siyawo comment yako comment section, wotaura kuti unofungei pamusoro pazigi, kuti zigi bo here kana kuti bo here kana kuti bo here. Wotaura kuti what needs to be done kuti zvinhu at least zviende kumberi, as long as the so-called government of ZANU does not accept it for payment of services such as driver's license, passport, and buying fuel, then it's not money, period. Yeah, I think this was supposed to be a charity begins at home thing. Zotangira ku inner circle kumsoro ikoko, and government leading by example by saying, okay, bring the zigi and then we can exchange zigi. Wenta ku bank nezigi rako wototenga USD rako at a good rate, wotobuda woenda unoita zvaunoita, kana kutenga rand rako wotono cross wonohodha masina ako wodzoka. So I think pane nyaya papapa, it needs to be fixed somewhere somehow. Ndo maonero wangu andiri kuita, handisi kuti ndinoziva kana kuti chii, nditongofungawo zvangu semunhu kuti charity begins at home, and then good leaders lead by example. So if they are not accepting it, yesh, pakashata ipapa handiti. Zvikanzi let the ordinary person feel the system, then we start praising, not the politicians blowing their own trumpets. It doesn't work like that. All along, the money wasn't printed.
mari yanga isati yaprintwa baba yakazopera kuprintwa paweekend apa handitika zvikanzi the authority seems not to be sure seems not too sure about what they are doing. Amana nyoraiwo zvinhu zvinoverengeka kana. Okay, handitika they launched something wasn't the fishing at its best. Omana chimbonyorewa macomments makadzikama mune muchimhanyira kupiko tata kutadza kuerenga maita kuti vanhu vasingagone kuerenga manje muchitinyorera zvinhu zvakadai so izvi. Alright, right. They launch before printing and even stop people from selling. Okay, from selling in odd currency. We are unyeba. Zvakanzi the odd currency shamira kushanda muswa 30 and then unongozowa mazimba anongojambira wototanga kutoti takudai so atichada bond atichada chi ungasanyeba. Let's be careful information yatinoona pa internet and pa social media and let's verify the information first and before we started posting zvatinenge taudzwa nanhingi kuti chakazoti chikazoti handitika ndosaka uchiona panapa pachitubu we take our time kuti nyaya idzi ndedzechokwadi here tatauya neumbowo handiti evidence and then you can see it for yourself kuti iyi nyaya iyi ndeyechokwadi iyi nyaya iyi ndeyekuita sei ndeyekunyeba handitika. Okay, let's just read. I just had to respond to that. But let me just read it again. They launched before printing and even stopped people from selling into the odd currency when the odd one is yet to be made available. How can an educated bank governor in his rightful and sober mind act so irresponsibly? Why didn't he put everything in place and then launched his new currency at the same time, making it available and in circulation? This caused people to lose faith in the new currency. Why was he in a hurry to launch something which was not yet available or ready for use? Baba pachitubu baba tinongouya nazo zvakwako kufuga kana kuita sei kana kuwarira ndonyaya yanga ndinayo yanga ndichifamba nayo ndonyaya yandikuita sei yandiri kumhanya nayo zvamanje mazigi. I hope ndakupaiwo information manzwisisawo. Siyawo comment comment section tosangana muvideo rinoteera. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, thank you for watching. Remember to subscribe. We are on our way to 50,000 subscribers, so we need more subscribers. Please subscribe. Yeah, thank you for watching. See you in the next video. Thank you for watching. Bye for now.